Pakutanga pekuti ndakandainora kanoti ichiti tarisai muone mvura gore rino hakuna mvura. Vari kukanya zvidhina vese mirai kukanya zvidhina zvokuda kutarisa kuti tuwane mvura zvipfuwo zvedu zvimwe nekudiridza magadheni nokunwa. Zvino mwana akandituka tsamba yacho ndinayo yaakanyora imvura ipaiko naimona mvura yebhohoro. Yakanzi kunati chiziviso kuna Tribune ipai mwana mvura paho asiri pabhoho harisirei hakusi kumapurazi kuno toria usaitire vamwe kutsinya hausi mupostori fesi yakachembera chibhorani ndecha Tribune manje ukatamba nababa Moses unoinda kukoti kana uchimuona kunge akapusa unosungwa nacho. Chibhorani ipai vanhu mvura. Nyaya yenyu yaenda kure Tribune. Amatasha toria rina nyaya kuna DA kushamba vaudzei kwachangamire yapo nyaya yekunyima omuri mvura. Taurirana nyaya isati yaenda mberi. Yakuda kuenda kwachakonda base police mese mukuyenda baba Harare mukatamba nawo munovharirwa zvachose. Musamuone kunyarara munoenda kujeri. Atiriboi neline up yenyu ukoli ukukuona omuri akati zii akutetaye haana kupusa. Toria fodya vasumba ndini savira wenyu ndakuchenjedzai. Hapana chamuri kuziva ukoyo kusungwa Tribune. Imwe yacho yakanzi siya vanhu siyai vanhu vashaina Tribune iwe. Ukutora mvura pachibhorani vanhu vese havasati vazvifarira. Asabhuku babi musapuse hakusi kumapurazi. Vanhu vese havasi kufara nazvo. Munokuwara mukateera asabhuku. Mukateera sabhuku chibhoho hachitongwe nasabhuku komiti chete kwete sabhuku uye ndechepovha. Atoria usatonga na Tribune ukuda kuita sabhuku iri. Hamuna kudzidza Tribune fodya mukudzivanza dzembanje. Garai nevana venyu pasi muwirirane zvakanaka. Kuna bhozhongora yakuda kusvika vanhu vari kunyimwa kuchera mvura pabhoho. Hanzi mvura ishoma, mvura hamuipedzi. Iwater table iyi usafarire vanhu Tribune munosungwa. Nyaya yekukiya chibhorani ukoyo ipai vanhu mvura. Kana mati isvike kuna DCC inosvika kana kwa DA makapiwa mazuva kuti mutaurirane. Hachimhuno itai zvenyu mega. Natoria amaitasha rina ndini sahwera mukuru DD wekwaboti. Para os italianos,
kutora mvura yakati pabhori yokuisa zvidii anga vachitora ndingagotarisa pamutindi vari kutenda here kuti ndiwo vakangoratana mushure mekunge tavhiringana tatsuurana nokuti wamubvunzo wangu vari kutenda here vamagarisa apa kuti ndiwo vakangoratana saka ndati mavabvunze tibvunzanisei indogotaura zvikonzero amen ndii here makangoratana mambo naisi ndakanyora tsamba kwasiku apa inini ndine nzira yangu yandikatora ndakiwa chibhorani ndakatsvaga kuti ndoenda ndokwandinoenda kumukotera ndakauya kuna utsanani anoitisa komiti yechibhorani mahotsura ndobva nditi shamari wauya kunokuita zvakanaka asi munhu anokwanisa kupedza nyaya yako ikomiti yechibhorani unofanira kuti kudzokere kukomiti yechibhorani havafanira kukunyima mvura vanofanira kukulimita kana wachitora tumadram wotora 1 dram ndobva ndasvika kukomiti ndakati ini ndabva kuna chimedzi andipa zita rake nehamba dzake ati pamuchagara neni pasi pazvinenge zvanetsa tinomufonera komiti yakati zvakanaka saka komiti zuva rekutanga randikasvika ndefunza vanorara vandipedzera nyaya yavo vanga vasina kukwana mumwe wachanga ari kuharare ndafuma mangwana havana kukwana futi saka komiti yakatora mazuva 3 isati yagadzirisa nyaya yangu iko pakazoonekwa chitsambo chakanyorwa chakaiswa pabhora ini ndaifamba nenzira yangu saka komiti yakazoyakumba kwanga yachishamari komiti chakona mangwana tikubuda kwasabu kuseni na 7 ndobva ndaenda kwasabu ndobva ndasangana nekomiti takagara pasi komiti yakavhungana sabu kuti todini yakati ano mukomana uyu ndaapedzise basa rake ndatore mvura apedzise basa kwenyangu manje nhasi paita tsamba iripo iri kuratidza kuti yafambirana pamwe chete nenyaya yaukafambira iweyo iwe ndiwakafambira nyaya yako iye nhasi yazvara tsamba amene kuti iwo kudiva ine nzira yandikafamba nayo kwete zvetsamba anditukiazvinondibatsira zvinondipangwa nzira yandikafamba nayo iri pachibhorani yakanamidzirwa pachibhorani amen ava ndosababvunzwa kuti izvo zvinhu zvenyu zviri kuenderana nemashoko ako aye avaendera uye nekukomiti handiti zvekuti kunyingwa kwomvura ndo zviri kutaurira saka ava akazvinyoresa bekuzvipipirira kuti pavakataudzana nasabu vakataudzana panani kana kuti mai vatumhitsura patikataudzana nasabhuku hatina inini handifunge kuti ndaifanira kutaudzana nekomiti sabhuku aiwa pavakakutsiura isabu panani akazvinzwa kuti mai vatumhitsura panga pana achiuta apana masabu maviri achiuta komiti vice chairman wechibhorani vanhu vakadzoka muti mimi vakanyora tsamba ivo vakanga vasipo vakaziva sei kuti mimi matsunga kozi vakarasabhuchite kuti vanhu vazonyora tsamba ikanyorwa inofunga pakukiwa kwechibhorani munhu anga kuti akasvika pachibhorani wana chakakiwa ini ndofunga zvekutaura tsamba kuti pakumure mvura chaka chaukirwa vanga pasingachanike mvura changa chakakiwa chokutanga sabhukwamira kune munhu komiti kaitoonapa vaona chibhoro damvura changa chati vavasati vatora tsamba vakavhura kuzokutaura sasabu uyezve inonzi vice chairman kati ashama chibhoro chikuzi anoda kuti wekure kuti saka chizva atanda kumatinda vezvidhina vambomira kuita se kukari sizogorinoona hakuna mvura yakanaya zvakanyanya ndokuti izvi shuwa una tine zvipfuyo mumagadheni
aiwa zvakanaka abva ndokuti aiwa ndanyora chaona sekretary wekomiti yebhoro anyore tsamba isetiziso pake vadaro abva ndakatsinhuka zvishwa bhoro redu rimwe mapaipi akafudzwa mashoma uyezve patakagadzirwa kana kwamushu vanogadzira zvikoro akawana imwe paipi yakabouka ndokubva hafura akati kana mazuva ano kana mumwe anopaipi ndokudhaizira mapiritsi mapaipi enyita akushotisa ndakubvisakadai saka ndokuchiti mapaipi edu hachaserera mvura zvakakwana saka ye zvinokodzera kuti ndimbomisa vanhu vezviti ndombo ndopakanyorwa tsamba nekomiti yebhoro ichibhairwa pabhoro tsamba iye takazoona vanhu vavo kuti tsamba yabharo mushure mekubharwa kwetsamba iyeyo ndobva tanyarara kuvandudzo notisi yakabva yabharwa haina kuzikanwa akabharwa zvadarozvi agwambi vakazoona sevanhu vanochera mvura ikashuma kusvika vanochera mvura vachiisa kumurudza vakazoona murume achichera mvura ndipo vakandisheredza vakati anochera vaiko shuwa tikasvika pane murume uyu agwambi ndobva tuma munhu akari pabhoro pamba ne vanhu vakatodova vachera mvura pabhoro ndobva mutindishedzerei mwana wangu awepasa ukati akashedzwa murume urubhauzi ndobva ndina mwana mvura yari kuchera ndei tofunga mwana wedoko akatanga kupindura nababa wakati vane mashoko akunga vakuchinjana akati baba kwenga ini yekukaina zvidhina vamwe vakambokaina vane zvidhina nombore ini ndinadii kanzaiwa mwanangu tinokuti ikwaninoakadai bhorakandamudziro kuti rakurema vachipindurana saka mukupindura kuti vakazoti baba inini ndikuona senge makamaka ini nokuti ndakuita basa rangu makundindimiri saka ini ndichatsvaga kokupotera ini ndakazoseka ndichatsvaga kokupotera kwachangamiri ava vakati aiwa tosangana ikoko saka mushure mekudaro ndobva akazoendawo murume uyu kuna chimedza wacho saka aenda kuna chimedza akazvane phone number dzachimedza komiti ikabva yazoona inini kuti uyu baba wafika ndauya ndetsambe kuti anzi komiti garai pasi ndimunoona zvichibhoro sabhasa anoona zvichibhoro ndikubata komiti munomu kana tiita musangano unenge uchero musangano sabhu anofanira kuza musangano no ini chataura sabhu zvino zvatiri kuita ndezvekuti iye uyo akanganzi aenda kushamba muridzo wenyaya ava vanga wasiku ndokuti hatinogona kusangana kana kumanhera zvino manhera acho hatinazogona kuti tisangane vamwe vanga wasiku friday tikauya isusu kuno kugedheni kuno hatinazokwanisa kuti tisangane saka uyo akazoona senge tagarira nyaya iyo saka hatinazogona kusangana mushure mokunge tisakataura nyaya iyi ndopakazvatsamba iya kuimanje uno kutuka kwavo panotsamba iyi ndopa wakatizosvedza komiti yedu naiye imwe ndopatakazoindoita kukurukura iko komiti munoona sei tsamba itoita sei ndobva takaonesana tikakurukura kurukura tomumafunisi kumaeeekura tikakurukura nekomiti ndingaudzoka kuna abafyana ndochizafyana makambosangana nemumazwi okuti bhoro redu rakabviswa imwe simbi pasapa mvura yedu saka yakuita shoma makasangana navo yakatobvisa makatobvisa mukatoziva dambudziko asi sasabhuku sivanovandiye anotungamirira musha akaona kuti pakanabva pachitorwa mvura yakawanda yekukanisa zvidhini pakupedzesera vanhu vanoguma vasisina mvura zvobva zvazobata kuti sabhuku nekuti ndiye ari kutungamirira musha saka sabhuku akaita pfungwa dzokuti aiwa vanhu vakanya zvinambomiyana but ndikuti tsamba iyi ine chokuita nei kutamba todzana zvakanaka nababa venyaya makachinjana mashoko kana mazosara kwavo kana kuti kana musina kunyora tsamba makavhurira vavengi basa makapa vavengi basa vamaikurukura navo muchivaonesa ndobva vaona kuti aiva ini tori mumashure rega tikugadzirire saizi chaiye mitengo ndobva magadzirire saka tiri kuti inini tiri mumusha Ini dengan itu, memang kita diri, baru pemahaman kita sebagai visi, karena sudah sudah pada dia kan dia bersama juga memberi sebagai jaya, sebagai rumah pun. Jadi pada kali ini
Somebody go, somebody else go, yeah, that's good, that's program, that's Monica, they have a good person, as you recover. There will be to go to my community, they will only go ahead. Kind committee is settled to board. And then the other committee is yeah. Isusu tokozenje kana nyaya iyi mambo itauri handiti komene ndewasiye ndichakanga achita zvinhu izvi obva waitaura manheru obva ndiwadzama munoti ndinanyora ndichatora matano ndikuudza kaana kuwana akamirira akazozvikomplera after 1 week or 2 weeks vanhu vaingoti vanhu musociety ndovaitase ndovaiti ndinokuti akamirira mangwana acho chaichai mubvunzuri dei auya kuzopuhwa tsamba nadzikomanopa weopinspector handasangana newenoma dzichava kumiti nemasabusi saka yakaita nyaya ija misine mbudzi dzake nhatu don't waste time nevanhu vakadaizvo we want these people to be respected vanhu vanovatungamirira munharaunda ava vanhu havarespecte vanhu vari munharaunda ndakasangana nayo and the same day iroro ndorabva rafundirwa nevanhu nachimedza sazvinorevei waibva kupiwa ngwagwa unorodza madomasi uisei mbudzi pirikisai navo bvemo muzukuru rimerekedza nokutungamirira isusu hatidi vanhu vanowesta time nevanhu vasina infact uyu iduzi daredu novhurwa nani muisirei mbudzi 5 they should respect dare ravo idare ravo rine ava ndibaba vaka saka haana respect nesu nenzvimbo yatinotonga nokuti aibva tanoti yatoenda kwaDGC musaise nyanga pane zvinhu zvisingatunge toda kuti vanhu tirambe tiri misai 5 inozira mtwa 30 pano 30 wakataura indapedza kutaura obva usambombe nembudzi sunga nende 30 anosa mbudzi dzake 5 chino majini